Amai, titsanangurirei nhau yenyu zvizere zvakutumai kupinda mukati medare rino. Garai zvepasi. Ndakamhangarira murume wangu pamusoro pekunge ndakanzwa mashoko ari mufoni uye mushure mazvo nekushungurudzwa kwandaitwa nemashoko andakanzwa mufoni ndo akazondipa kuti ndiuye ndinomhanga. Makamhangarira kuti mimi mune mashoko yamakanzwa mufoni yemurume wenyu. Mashoko ariko nekunge mashoko amwe andakazonzwa mufoni mababa ndo akazondipa shungu ekuti regai ndichinomhangara kudare ramambo ndonzwa kuti tichiri tose nababa vachiri kundida here baba mushure memashoko. Alright, zvakanaka. Tipeiwo mashoko yacho amai. Handizive kuti ndinotenderwa kuti ari muaudio mufoni yavo ndiwo baba arimo, saka handizive kuti imbotanga kutaura tozoona kana tozoona kuti anokuita naye noaudio pamusoro mashoko yababa andakanzwa. Inini pane mukuwasha aiuya kunobvisa mombe yehumai pamusoro pekuti abvise mombe yehumai baba vaindirongera pamusoro pekunge mukuwasha achiuya nemombe yehumai vachiti babava vane kubuda pavaiita. Saka kubuda pavaiita vane mudzimai ari kunze uku vairangana nemukoma wavo, vairangana nekumasoro vachiti toda kuti panouya mombe yehumai hanzvadzi dzangu naamai vangu vachaudzwa mashoko ekuti inini ndichange ndichizoda kuti inini kana ndisina kuda kuti baba ava vane mudzimai wavoda kuti vaise pamba inini zvandisingazivi ndisina kana kutoudzwa kuti kune mudzimai. Saka vadaro votipa mashoko avo inini ndakurongerwa kuti chigango achida asingadi pamashoko ekuti agare nemumoyo wake iye tichamutsurudza. Mukadzi mudiki ndiye achauya achisara pamusoro. Mashoko achataurwa nababa achataurwa nemukoma wababa ndo achaita kuti mukadzi mudiki agare pamba inini ndisagare pamba kana ndaramba hurumende yavanokuda iri mushure mekunge inini handisi kutomuziva nemudzimai wake. Saka ndo zvakazondipa shungu ko baba vamudzimai wavo handizivi mudzimai uyu ko vari kunditi inini ndichida ndisingadi pamashoko vanoda vasingana kundibudza varikuda kundisunguridza pamosha zvakasina kundiudza zvinoitika here. Ndisaka ndakati regai ndiende tinonzwa kudare ramambo kuti ndizvowo here zvinoitwa kuti baba havana kundiudza ininiwo ndirongera mashoko vari kumasoro. Alright amai. Mukuwasha akabvisa mombe yehumai ida kuya mumusha. Ndizvo. Mombe yakauya here kana kuti isati? Yakauya. Mombe yakauya yapo mumusha.
Alright. Mombe zvayakauya mumusha chivanhu chayo chinoitwa kuti igamuchiridzwe mombe yauya yeumhai zvakatoitwa kare zvakadarika here. Vakangouya nemombe saka kuhama hazisati dzaunzwa kuti mombe chivanhu chayo hazisati zvaitwa. Alright. Muchigara imimi tisati taenda kutsvaga kunyaya kuna baba, muchigara muchirarama nemurume wenyu imimi, nhau yanga mamuchinetsana apa ndeye apa tisati taziva kuti pane umwe mudzimai, pano dzimwe nhau here dzamamuchinetsana apa? Tinotenda nhau yatinenge tichinetsana mumba medu, mufunga inini ndine vana 6 vandakabereka. Mwana anotadza, inini baba kuti vabvunze mwana vanosiya kubvunza mwana, vanobvunza imba. Inini ndopindura baba, mwana aripo, mukabvunza inini kutadza kwemwana, mwana anozoziva sei kuti ndatadza baba? Munofanira kupota muchiita sei muchibvunzawo mwana kuitira kuti mwana azive mhosva dzake dzaanenge atadza. Anobva vati iwewe ndiwe chakubereka, ndiwe anoiva. Ndikati baba, mwana anopiwa kodzero nababa namai tichigombedzera vana vedu. Mwana anofanira kuziva kuti ndatadza baba. Mwana komana here kana mwana musikana? Vanakomana vasara vari 3 vari pamba, 3 vakaroorwa mudzimba dzavo, handina dambudziko randakaona. Asi vanakomana 3, baba havana kodzero dzavanopa baba vana dzokuti vanotsiura mwana paatadzi. Handisati ndaona zvakadaro. Alright. Baba, regai kuzvishoma-shoma kutsanangurira kuita madzimai. Vadzimai venyera mano makore mangani muri mese? Kutsanangura kwavari kuita makunzwisisa zvenyu? Alright. Pane kupikisa here kwamunapo pakutsanangura kwanga kuchiita mai? Hapana kupikisa. Chikonzero chei mimi munoti mimi mhosva yaitwa nemwana wamugara naye paumba imi ndimi baba, munotora kuiti mimi amai ndinomukonzeresa zvese izvi? Chisakiso ndechokuti chikonzero chakamire ndechekuti inini ndinenge ndabva kubasa, mai watsvaira kutsvaira pachivanhu, waona chipanera kana zvese zvatinoshandisa mugaraji, iwo mushure mekunge wapedza kutsvaira. Madzimai machiona here chipanera chasiyiwa nani kozva machiona mati kudipa matsvaira masimudza mukachidzosera pasi. Saka ndida kunobvunza shingiri, dai ndisina kutsvaira ndaiti dzimwe nguva hamuna kuchiona. Saka nhasi mangwana ndizvozvo. Saka ndopa ndakazovabvunza kuti saka mukuda here kuti nyarare musabvunze zvinhu zvakadai kozvikaparara. Nditi mimi ndirichashupika futi kana kuti tese tichazoshupika kuzvitenga zvekare zvinhu zvacho. Alright. Regai tidai so. Vanhu vese vakukuona vari muno mudara vakatoberekwa sekubereka kwamakaita. Asi anopa mutemo kubva kuna mai nevana ndimi baba. Vana ava makambogara navo pasi muchitaura navo kuti izvi zvinhu zvamuparadza izvi inhaka yenyu mangwana, muchivapa mutemo kuti vazive kuti zvakakosherei zvinhu zvavanenge vachitambisa izvi. Ichokwadi ichocho ndakavapa mutemo. Mushure mekunge tavapa mutemo ndobva ndagara pasi nemadzimai. Madzimai toita sei zvazviri kuti zvinoramba zvichitinetsa. Onai chitrusi box chihombe chapera kasara kadiki kaitobva kapera zvekare. Ndobva ndatenga mama, ndobva ndati roko iyi madzimai, makii munogara naye, anoda chinhu anokutambidzai, munomutambidza, makino anomutambidza. Chikange chashaika kana ndikachiona panze handibvunze mwana nekuti pane makii. Unogona kuzoona chimwe chinhu feni yemuwardrobe. Wardrobe ndiyababa neamai, vanobva ameya. Maita zvakanaka, ndoda kutenda netoda kugara. Ati nembuwa
zvingatita kuti tingati matatofushama zvakanyanya nyanya kuti matadza kugarisana pamusha timakambochembera nese saizvo. Pano kumwe kukurera kuchadarika makundi yamaitano yamungatadza kugarisana muchitaurirana zvakanaka kuti ano izvi zvinowanika izvi makambogariseni pakwese kumbiri kwana 6 kusvika pamasvika nhasi kwakusina zvazvitaika kumashomo. Amaita zvamuchitaura muchiri mese ndinababa. Saka kuya kudari kuziviwa kwa imi muri kuti kudini kudziviwa kwakita kwazoita kudziviwa kwaki ndinogamuchira kurwadziwa kwavo. Ndinokumbira kuti vandiregerere nokuvatadzira ikoko ndichiti ndikataura navo chinongwa vanochengeta makisa kanokumbira kuti vandiregerere kuti ndikuramba ndichidzora. Saka kana vachirwadziwa inokumbira kuregerera. Mambono uchadaona idara kabanana. Mambono uchadaona. Natoda kukumbira kubvunza kuti vana vacho vane makore mangaika kuoneka. Mubvunzo uri kuti zvanzi vana ava vakura zvakadii, vamuzera wemakore mangani? Vana vari kusadzira kukosha kwezvinhu. Mumwe ane mukuru wacho mumwe ane 21, mumwe ane 13 years, mumwe ane like anichi Saka makii unofanira kugara kuiya toikiya kuti hapana kufanira kutendera vana kupinda mubhedhume makatendera kuti vana vapinde imomo vanotozvigairira kusvika kwekukwezera pakutonga ipamusha ipapo. Nyanga ndinoda kukumbira zvishomanana. Ndinoda kungodzoka pano panyaya yasini. Naiva ndizvo here zvichiita kuti mutadza kusvitsa chaizvo nyaya yemombe yeumhai zvakajeka, nyaya yezvipanera kuti vana havasi kukunzwai zvakanaka kana amai. Ndiona kuti nyaya iyi inoda kusara. nyaya yemombe yakasvika zvakanaka takaigamuchira ndokutozosvedza ndikaudza aiwa paendanzwa kuti mati zvese zvataura amai ndazvigamuchira. Saka kuzvigamuchira kwamaita toda kubvunza chite kuti zvovana vanazvasikisa here kuti mutadza kunyatsa kujekesa kuti mombe iyi ndo mhai inofanira kufamba so kana kuita chivanhu chaio. nyaya yemombe takaigamuchira chivanhu chayo ikatuya kuna varidzi vaya. Zvakanaka. Toda kuti tibvunze kuti ndabvunza zikati munozvaona uri pamaonero yari kuita sei? Yari kuita. Baba sungai shoma ini. Mamona murumo. Akasvika ro? Amen. Akachena? Sungai. Ndo zvinoita kuora izvi. Zvinorambidza kuti munhu uroore mukadzi uchimuda kumuroora zvako uchichengeta mhuri yako zvakadii zvakanaka. Kana iwe ucharoora wacho achiuya achiona mukadzi uyu akadai hauzotaneni. Kana ichangamira izambia Izambia gaya basi mbira yachakabiri vakutaura Ndiri munun'una wacho vakasira ine. Ndiri muzukuru wako Manjanzi. Muri mwana wanjanzi yamai. Imi muri mwana wechi Wanjanzi. yavo zvidaro. Pavari kuti vachida kubvisirwa mombe tete
kuti mukuya kwatiri kuita touya seweakness yavanoda kushandisa kuti vabva vawana kubuda pachena kuti ndo zvavainazvo. Saka audio ndeyakabva yazokasira kupinda chiitiko chisati chaitika. Audio yaita chiitiko chisati chaitika, vana baba vakati isusu hazvichagona kuti tiende kuine nyaya dzekuti tiri kuenda kuti tinowana kupuwa kukuru, kuti isusu tiri kubva kuno tichiti tiri kuendera munhu, isusu iko kuine urongwa hwekuti tiri kubva tada kumwana kupiwa kukuru nyama yayo. Ndokandaida kunyatsotsanangura tete pavasikuita kuti mombe zvakazomira saka ndati ndinokumbira ruregerero chavanoda ivo chavanenge vataura nemuromo wavo. hanzi kukumbira ruregerero, hanzi kumbira kuti vasei aiwa ndiri kuti imini zviri pamwoyo penyu ndiri kutaura Makasununguka kutaura sabatikane amirai munotozotera mashure ava ndovane chigumburo pamusoro inini baba vangu pamusoro pekundishungurudza kwavakaita. Inini ndakatarisira kuti nekunditadzira kwavari kuita kubuda mombe. baba mazvimbozotaura mai Sina mashoko. mombe iriko Mungu changamire iriko. baba muri stable ukuzuza ndoda mwedzi mbiri dzangu ini mombe mangwana burisara nyende mondienderawo kuna baba vangu amuningira inde jimi ndibapara mungina ukumbiro mumboita nguva mupurisa wangu achienda kumba kwababa vadii achinoratidza chi munhu vakomanya chipiwa chi munhu mombe iyo maipiwa munhu chivanhu chinechi mati munhu mombe dzakadaiso munoita sei muchauri baba ndikakuziva kuti kumbira kwamaita ruregerero kuchibatira mukadzi mombe muchanga muchiri mose here kana kuti hamuchavati maya Tichange tiri tose ndekumutadzira kwandakaita. chandada kuti muchiita muchienda unogona pamberi paamai ava kana kuti muningira wacho uyaya zvatinoita isusu kwedu mwana ndakuvandudzwa kudhara
taura mashoko yaema ikukumbira rege kuti mukadzi wenyu makati amainina wamakutaura manje muchinda kulipa taurisai muchichira Madzimai angu nezita rawo imbisai pamuzanga. Ndinokumbira kuregerera kuti tanganisira pandakaita ndiri kukupa muripo pamhosva yandakaita wemunhu harisitike tinokuroora futi kubvisa muviko ndiri kuvidzisa mangwana ndinogamuchidzai regerero mukadzi wangu tichachengeta vana veida handichazvipama zvekare handichazvipama zvekare. Fana kuzopana inini mari yebhazi kubva nekudzoka kuya kugadzisa mashoko yasi mudhare nesaizi yakuru. Baba gavauye padhuze baba vakabereka mudzimai ari panapo paunonge mataura koimimi mwaya nani kwamakaberekwa imi kurudzi rwenyu Hapana vandavaya naye ndaiti ndiri kungouya kuzopindura mubvunzo kuti tichiri tose hungu kunyangwe muchiuya kupindura mubvunzo maifanira kunge mauya nano yakuzoza mubvunzo wamunenge muchipindura vadaa kuchiita abani muchitura mashoko yaya rababa zvamakaitwa nezi nemuchimbudzo wamamuchiitwa ndii mutaura kuti mumwe wangu aita sei asi kumbira regere ati mombe murume wedu atikumbira nekuti tadzira kwese aiti saka tiri pane muripo wake wemombe wekuya mangwana takungotarisirawo mukwasha kuti achazadzisa zvamakuru zvayo baba musati masunga baba washa akaroa kutopedza hapo sama saka mukaona kuwasha wakadai soma makuti wakwirira dare kuti ini huku ndipovanogona kufarika ani vanhu vati kunenge kwakwana kuti wakupuro mwana aisati atibodeo unomubvirira dare kuti zvasara vachimutese ukaremapiwa mukipa anomwani asi monga varipo inofanira kuenda kumushakati haigarisa kuti airambe mudanga nokuti varamba kudanga vanozitengesa futi saka inofanira kutobuda izoenda aiwa ndichengete kana mushida kana mushida kana kuuraya amuurayire mukati musha baba kana mukatengesa mari yachimira kuparadzira aiwa zvike makatengesa iyo mwena kuparadzira kamukuiga muchidzwa imimi makutoisumudza mumusha mababa yakuenda mumusha mababa ehe kune vana vehanzvadzi dzenyu ikoko ndo vachachengeta mombeyo kana mukuda kuti muichengete ikuwandirei vana ivavo muruoko rwenedine
vanenge vachikuchengeta mombe yatete kusvika masvika pamakuti akada kuiparadza nenzira iyi. Panombobindira mombe yeumai iripo kare kozoita yekubhadhariwa handiti ndiye makireni handiti asi inozviga zvaene yeumai handiti asi mombe dzinoraramira mberi futi ikoko kana imakiriyeni yayo kwadzinoenda dzese kupi pamatosangana nimo ndimagadzirisira pichiva chacho. hama yangu ndoda kuunzwa mungu kwazvoneo nyaya yekuroora haisi kuti unoita kavhindai kokumadene ndosvike chiguri kati kana uchida kuroora zviti pamutemo unotanga usuma mudzimai wako uchimumudza dambudziko ramakuona pamapenyu rinoita kuti uroori mukadzi handiti uri kuona zvatangazo atochembera izvozvi achibvepo pafunga kwakacharoorwa zvikaenda kuita mumuriro hakusisina manokodzero yekuchengetana muchichengeta vana venyu asi iwo kana uchida mumukadzi ndotora madzimai tikukukumbira handisi kumanikidzana inini ndichiri kuda kunzwa kuda kuita imwe uchikumbira adzimai wako zvakanaka wakubhadhira mombe dzisina zvadzinoreva maizheizha ndopamusana pokuti watadza chiti kubatanidza zvinhu zvako handiti ndiwo kwabatanidza zvinhu zvako pane chachinetsa hatozvidzizi saka chienda kugara zvakanaka nebheri yako zvakanaka pasi mukurukura izvi zvamatadzira nezvematogadzisa zvatopera Mau mobil sini udah bakal bubar ya. Banyak yang gay. Boleh. Ama ada sih bunga. Ya belum saya. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.